guys, I hope mamuka boko amori koko. I just had to do this video because when I wonder on that why didn't Wolungende, Maloti and Madidido didn't perform the weekend, right, on the 16th of May. Kuno Guguero. Guys, this is not an official statement. This is just to the people who follow me and have been seeing me doing content. You go push our event. So I'm just going to give you my side of the story, right? Not to put in that tumor or anything, but so I was with the promoter just before my artist I was a performer. When I went up a stage, Papo, Angad Madedido. That was after Nati O. So promoter called me. Tipa venue akati mfaro uya kuno unoratidza vana Maloti paunofana unorara, right, because I had booked that place for them and vanhu vashoma vanokuziva takatotsvaga kuno kutori singatonatsozivikanwa chaiko chaiko. So ndefoneona mhanya papa and people who know Gweru, there's 10 of year bowling papa muchibva mo Bulawayo Road, right. Ndopandakafuna na promote onzi manya usvike ipapo ndokusvika pepe ndikuona promote ari kutaura, I'm pretty sure aitaura naMaloti, right. Achipiwa update kuti vari kupi, vari papi, right. I saw chat yacho and they shared a live location, so we could literally see kuti vapadhuze nokusvika, right. So tatakamira pakona papa in the entrance yo yanga isingapinda vanhu. It was just very very discreet zvokutoti apana munhu aitombononetsa zvikuitika, right. So we were waiting papa and then totaona motikari 2 black, right, according to live location, and iwo vanga vakatoisawo mahazards kuratidza kuti aiwa vanhu vari mukomve because vanga ne 2 motikari dzakatevedzana, right. Tatovaona papa vangamira here vanhu vaya pa10 of papa kuti vafonera kuti aiwa guys muri kudarika foni haichapindi motikari yadarika ko chii chiri kuita dai raifoni havachadairi foni promoter azama vafonera havasidaira foni. So looking at a live location yanga vatipa yaitoratidza kuti vanhu vari kutobuda mugweru, right, vatove kurichina mundu isi tikuzavafonera vanhu havachadairi mafoni, senda mavoice note havacharespond. Nati o apa dhuze notopedza performance yake kuti Madedido apinde tikunetsana vanhu havasidaira mafoni, right. So I was hearing zvaichitaurwa nepromoter pane munhu amwe anga aripo papo, is also a promoter, achiudza kunzi no, the reason why these guys are not coming is actually Madedido hanzi anga nechikwereti anga necase. I don't want to see nyanyira what I say, guys, please baby, I'm just trying to explain to you guys zvandakanzwa zvichiitika, right. Hanzi anga necase yanga isina kupedzwa, right, and the person iye akapresa case iyoyo zacho yekuti aitoda kuti amusungise on the day event, right. So as I had zvaitika vapo vaitiza, right, and I had Madedido was in the same car na Wolungende. So vana vakangodarikira event according to zvandakangonzeva because vanhu vakatonzosvika paevent in guys. I'll prefer kuti ndakanatsoona motikari yeblack yaWolungende ichitodarika paevent. These people actually saw the event ichitoitika vachitodarika kuroundabout, but havana kumira, havana kuti vaperforme. I don't know kuti izvozvo is it really good for their brand or even brand promoter, because vanhu vakatsanga, and for sure takabva kuota kutiza mabudo, right. People paid the amounts kuti vakwanise kuuya kuzoenjoya kuzoona performance emaartist aya, but kana vasina sauyi manje hatichazivi kuti vanoda kuzamaita sei. Handizivi hangu kuti vanhu vakatembei, but honestly
the people from Kweru are not happy. I've been having people watching what happened, Chichakaitika, and trying to explain to them my side of the story, and also spoke to the promoter, and I'm pretty sure they're going to take a legal way. Kuti zvacho zvifambirane vanhu vakwanise kubetsereka na understand what happened, but I would really say zvakaita ma-artist aya, it really wasn't good, especially to my fans avo vakauya kushow and who were really keen to see kuona ma-performances avo. So yeah, and I do social media yena ulungede na uyu na maloti, and you see these people are actually doing their lives like nothing really happened. Apa vanhu Gwero vanga kuna vanhu vakakwara, guys, honestly kuna vanhu vakatokwara, kuna vanhu vakatosvodogoka mazvi. I had someone akanosend a picture ari kuchipatara gumbo raita mayazi aitiza mabhodhoro, and these people are now living their lives ungati nothing happened. Saka I don't know, guys. I don't know what you guys think about this whole issue, but so far I feel like it's not fair, especially with my promoter, because my promoter didn't know Gwero. I'm not understanding, and and also doing my shows, it becomes a whole issue for them also. And then my artist and this with my issues are going through, and they're going to be able to resolve it to go one of my performance, because it's still my fans and to top at Roma doing my shows on. So as I was saying before, guys, this is not an official statement. It's just something that I just had to put it out there to people who follow me, and people who've been asking me with Chicha Kaitino event. And then yeah, and hopefully we can see an apology probably from my artist Tacho. With please guys forgive us for anything, and but I know personally I wasn't happy by the way the artist treated us. But anyway, guys, the Borambiri.